okay vakomana zvakaoma ko ndakaona podcast nesuro manheru late ndikuona tutiganimbobrowser zvangu through tsvagahope ndikuona podcast pakainterviewa a certain lady ane 23 years achitaura kuti she's connected anoita basa rekutora vana achivapa kumbinga vana vachiita muhure. I was so shocked and surprised kuti zvinhu izvi zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Munyika yedu cheche yeZimbabwe, now somebody comes out openly and declares kuti ini ndinotora vana vevanhu ndichivapa kuvanenge vanoda vanondivinga ndichivatengesa kumbinga dzine mari. Like really? And Zimbabwe, you quiet. Government of Zimbabwe, munogona kutora mavenda ari kutengesa matomatoes mumusika ari kuba pamusika, munogona kutora vanhu ari kutengesa mutauni vari kutozama kutsvaga raramo nenzira dziri straight forward, muchitora zvinhu zvavo muchivakanganisa muchivadestroya. There comes a child ari kuuya, vana venyu simply because vazhinji vacho havasi muAfrica makaendesa kuna nadiaspora. Mwana wani anenge achitorwa achiendesa kunopiwa kupimpi? Mwana wani? This girl is a pimp honestly, and the Zimbabwean government ya quiet. Zvakubvumidzwa here munyika izvi? Zvakutendedzwa here munyika? Ndo zvamunyika yeZimbabwe. Kutaura chokwadi on this one ka, I was so a little bit, should I say, I love Sparks, honestly speaking. I like Sparks Chokutodaro, but the Sparks Nesura Yangoka, that was not it. Anyway, yes, you are allowed to interview and to know, and in a way you were exposing and it, but for you to laugh nekusekerera kuti as if you are kusekerera zviri kuitwa nemsikana uyu taking never I believe for nemwana msikana. How would you feel if your child is to go to this lady? Because this was said openly on a public podcast, right? Zviri kutoshayiwa, that means vana vakonda vachaona une economy yekuZimbabwe nekutambura kuri kuti vana kuZimbabwe nenzara iri muZimbabwe. What do you think vanasikana are going to do? And akastora tanzi ama 2K. What do you think ama 2K will do now? They will look for this girl because they want to be pimped kuti vakwanise kuwana mari. Mari yekuti atenge Brazilian here, mari yekuti akwanise kutenga iPhone, mari yekuti akwanise kutenga mini whatever zvinenge zvichitrenda ipapo. I don't think that was proper. You should have ipapo straight away, you should have put her in a line straight away ipapo. Wafanga kutomuudza kuti this is not acceptable, it's wrong. Do you have a child? Kana ukaita wakomana, do you want your child to be pimped to other men as well? Only for me, and maybe you might find kuti vana vari kutorarirwa $30 kana $50 pamwe ndo mari dzavari kutorarirwa kuti wakwasingotenga Brazilians, kuti wakwasingoblinga chete. That was not proper. The way you were laughing, the way you were like enjoying this scene, yes, in a way it was right for her, you bringing her there, because it was exposing, and we are still expecting, we are still waiting to hear kuti police aita bas. We still waiting. She publicly said herself kuti ndo zvanoita, and government of Zimbabwe, we are watching. We want to see how you are going to tackle this one. Makambotorera mwe msikana aitengesa madildo, mukamutorera madildo ake, and aitengesa madildo ake pa social media, mukanomusunga mukamuvharira kuti we are not allowing you to sell madildo muno munyika, and it's promoting zvisina kunaka. And now there comes a lady akutora vanhu, and akutora vanhu, that is human trafficking yanenge achiita. Human trafficking, selling kids to men for money. Are we allowing that in Zimbabwe now? Is that allowed now? Is that allowed? I'm so disappointed because right now munogona kusara muri pa social media and muchichaga vanhu vatara sina nebasa rese, muchichaga danzi ningatara zvakati, muchibatira vanhu sina nebasa rese. What about this child, this lady ane 23? How about this? Musuno imakasunga vanhu vamaiti vari kuti vaita sex party, anditika vamakati vanga vachita sex party, amene kwavaita sex party mukavasunga. What about this one who is selling? That's human trafficking. Dzimwe nyika unoenda kujere for many years. How are you going to handle this one? We are watching. We are watching. KuZimbabwe kwava war. Akusina law and order kuZimbabwe. Akusina law and order. Zimbabwe is now like Sodom and Gomorrah. Zimbabwe is now like South Africa, where yonke insipo yawasha. This is not acceptable. This is not correct. Mwana wanu wanongochenesa unotengesa nayo. Mwana wanu. Chero achieving coming on a public platform. Now she has advertised herself, she has marketed herself. Kuti ndichato ndinoita. Vese vakutambura vana nenzara vese. They are going to look for that child, that girl. Kuti vaendeswa kunotengeswa. Come on, as Sinika, we can do better. I was so highly disappointed, and then nothing is said. Nothing has been said. Police action. Takamila kona statement yenyu. Takamila kunzoti mabata mskana. Takamila kona because she said it herself. Kuti machaja mskana. And kana mine never know vaskana, kana mchi protecta nyika zvichokwadi kuine law and order zveshuwa. You set an example on this one. We'll see on this one what you are going to do. Muwe neswa rakanaka.